Saka pacha wamizira iyi. Mukuti ula poko nefise ikwe. Aiwa. Chimboisa 11 chichijya tina. Ndichitona ndidziseka kama gambling ravo ishoma komana. Iseka pala iki. Gambling ravo ishoma. Para ndikuseka ndaseka chikwe. Kona tukai. Kana ndatuka nditi so. Iseka pala iki ngachimbodzidzira kubata fo. Hapana ndikuseka. Papi pacho pandiseka. Mujene live. Vanhu vakuchitisekerera. Vanhu ndo varungoseka zvavo. Padhari sei? Unobatwa nekuruoko kuruoko yake. Gambling ishoma papeafi. Unobatwa nekuruoko. So, say. Muchidya munonyarara hamuna matebho mena. Ngai Kuti ndo mabatire yamuri kuita here. Taitoni. Ayo foku noibata so. Muchachidonhedza chikafu ichocho. So. Ndibe can sit down. Uibata sei? Aiwa kana. Ndibe dishi. Hanzi SIMelly. Muri sai. Mwebago nikubata for kugari ndobata sei tuto time. Resa ku left or right? Left. Zaleka tare. Iyo NaDhumebhi isabangara for right today. Izvo akaide zvisho. Bata bango kade. Chibata foku yako kade. Mabatro aita bango. Bata foku. Ainoko akushandika. Goshanda kuti akushandika. Chibaya pa foku. Baya pa steam the bread. Pachingwa kubaya. Chibaya wakada. Check azvi. Chishinda unoseva paso. Amana ndikoguta. Ndikoguta. Hey. Mudisekezani hani wa. Abanje kamba ibeka kutsitira. Bamini bale ndauri kaide masakira abaita. Abaita. Kasakira mimi ndio. Ndo shibona ndizokaka baba. Uramna bada fo. Wewe bamini vapedza uzvaka ndosaka. Bamini vapedza uzvaka. Vakutone kwachibatsira kamera. Guys, itatova senior. Mariko. Pane mna kusekwa ni madayari zungu. Pane arikufambiwa. Pane mama chimode. Pane adzikiwa apo. Pane afambiwa. Meno ndiani? Ayo oba musikuseka madhabe nyika. Ndaseka madhabe tenda bote. Wenga. Andizigoni. Azvi. Chingwa Aiwa chimodo ichi. Ngafambire koja chimodo. Nasi zvaiwana ngwara. Steam the bread. Anzi nazo. Dema challenge life nasa nasa itanga kuti number 1 nasi. Dai madaro sho nasi maitanga kupedza. Yani. Pachikafu chakanaka wani chabadashi. Kwai chinaki kwai chimoto. NaDhumebhi. Chimodo ichi. Guys, sina maoko ndimebvisa zvidesa. Tambura na maoko. Zvemaoko nhasi handisi kutoita ndikutoita zvechirungu. Haugutika manje. Aiwa ndokuta. Zvemaoko nhasi handisi kutombobata.
ndanyatsa kuona Afuke knife mafanisi. inga muri kuzvidyira randi renye mitsoga takashoreka takazvidzika kuno kuafrica rikaitile zvinoenderana nesu zvakachipa izvi imari yapo 65 rand guys ndo zvinoenderana nesu izvozvi zvikuno kugeto geto toita zvekugeto isi hatina mari guys toita zvinoenderana nesu steamed bread steamed bread number 1 imamutengera isadza bread naDhumebhi it's true. Serious, because it's ndoni hazviziva anga handingakuti ndinamutengera Sadza ringaita mari 20 rand. hazviri nani plain sadza mukunze ikimari musachatenga ari kakutengeratola isusu chingwa chacho tokulira chingwa fainiwo Chokuda chingwa. tokulira chingwa tokutengera tenga ini plain sadza papa fela akomana Dhumebhi apindawo kutaura akomana zvino zvavari kundiitisa izvi handisi kuzvigona Kopatenda ku Paris. imagine papa fela ina link imagine akomana izvi munakira zviri kuita so asi Dhumebhi soka Chingwa chirupa. chingwa chiri kufamba Dhumebhi wakazviomerapo tireka kunaka tichadza tisu hatisi dzirako riri kuuya tichazvisina tisu andafambiwa nemadharisi vana vane hando vanodasadza Apa ndokufamba nezondo zondo. tindowafarira zondo nasi nhasi dai maita challenge yefuke endai nhasi maitorera mari zvaramba zvaramba hachikafu chacho charamba zvinotadziwa naDhumebhi wakomana mukaona zvinhu zvandinotadza hazviite guys hazviite hapana chandinokoniwa wakoniwa kafuke nasi aiwa guys andakoniwa kana iwe wapotetedza idya ura itiri nefo kuti oni iro sadza rako iro chidya sadza its papa mutsele ndiri masupu iwa katoda kudya nefoke knife usada kuzvitisa hauigoni ndakugona tasai henyu madharisi asi baminongo achitodawo baminongo watakakudya ikwa ndenzara vakuzonyara asi vataura vati ndenzara imi musati maita zvinhu zvenyu nenda zvichidira kudara Amadla takatarisa iwa. vada tichiona tichidlayo ushangadzira aiziva muchidlapa yaha apo wanzi wadzidzisiwa guys aparine munyu zvakurova amuna dish izvi ndo zvedu kumbira dishi ugeze maoko nyatsoda shiyana nefoku auguti aine dish metsi Wageza maoko. aiwa gariwe murega yagesi ranzi kumushande kupi naDhumebhi gokwe kupi kwacho gokwe kuganye nokuganye uko vatati hawo haisi kudya nefokwe kumwe kukana mishini kana misheni ababa vangu kukana mishini kumanyene kumatetatu ehe ngatimboisa zvatikadzisiwa kwedu kugokwe Ndakurira pa Broad Point. vachinyatsokuritimba ndo zvako izvozvo izvo anayazogara vaje hanzi Mr Dimbos ndo murume waDhumebhi aiwa partner in crime partner in crime
Family munakiwa kani. Unofanira kumutuudza kuti zvanzi chimukomeni. Vanonakidzwa kuti akomana anzi afudha murujaininge inonaka zvisaiti. Zviri kunaka. Aiwa yakambodongorerawo. Zviri kunaka guys, tinganyeperera zvinhu. Nadumebi dance down. Come down. Tiri kukasi nhasi Zvanzi guys. Nadumebi une murume here. Ana. Nhasi tiri kukasi guys. Tiri kukasi, we are in the kasi. Kasi kunzvimbo inonzi Bested, izvo. Ibested. Tabani. Road ish ndio inoganhira tilava nebested. Tiri kukasi location inonzi Bested. Ndio kwatashanyira nhasi. Okay. Amana guys, taura chokwadi papage chavatenga chikapi ichi nhasi. Hatizvigoni izvi. Hanzi ukasi chavinga chikapi icho chichokasi. Chavinga chikapi chekukasi kunokasi. Saka ngatidye zvikasi. Zvanzi saka next challenge murikuita rini? Nhasi chichipe. What days they bring Mangwani? Mangwani. Nhasi tangodisturba nemagetsi. Ngatitadisturba nemagetsi chete. Ndane maoko sinanonga nefoko. Ndane maoko. Nadumebi zvanzi nemadhayaris we love you page rako rinonzi chii? Nadumebi in Zimbabwe. Ndoda kuzorichinja kuti Nadumebi wemadhayaris. Okay. Mr. Dimbos. Mpengo wemadhayaris. Zani ndiri mupengo wemadhayaris. Zvanzi saka page renyu moita nezvimi. Unopengapo. Saka vamfara kuziva kuti kune Nadumebi wemadhayaris. Mupengo wemadhayaris. Page. I'm a music producer. Okay. But partly I also do comedy, just TikTok things. But yeah, it's mainly on what's that? Music. I'm a music producer. Guys. And no wait, I'm Ramjeri. no wait, Guys, ndarobiwa guys asikuzviona mushi. no wait, I'm a TikTok challenge. Those are no, but I love comedy, so I believe one day I can create more content. Ndambogona kapeka cheti uchiita zvemami zvaita chiwiki zvomapeka chema. Yeah. Zvanzi baby ramadhayaris ari munozivana nare? Anenge akamboya kustudio. Anenge akamboya kustudio. Upi. Akutotarisa mabhiza amana. Zvanzi nemadhayaris Nadumebi une makore mangani? Ndine 32. Okay. Ndiri kutena 32 musi wa28 November. Uri mwana? 1990 28 November. Ndine matwins. Mukomana nemusikana Junior naChido. Serious? Serious? Uri vane 4 years. So ine dream twin ari kumusha kweko. The non dream twin mwangu akashayika. So ndakasara ndiri 1. SIS MELLY zvanzi nemadhayaris hatisi kuziva birthday renyu riri kuya rini? Nafuka madhayaris vatomirira makore awanda asina kumbonzwa kuti SIS MELLY ane birthday celebration. Vanoda kunzwa nezve birthday party. Akangofunga radarika. Ndika ndivaudze chokwadi. Birthday rangu vanangu ronetsa kucelebrate. Ndosaka ndisingaritauri. Nokuti ndakazvoka musi wa25 December. Okay. Saka munhu wese anenge acelebrate birthday. Chero ndakada kuita party kuno chakuti mhoro wese anenge anaenda kumusha. Ndosaka ndichiiginowa zvebirthday rangu because haritambiki zvakanaka. Haritambiki zvakanaka. Rakabatana neraJesu. Ndakabatana neraJesu saka munhu wese anenge acelebrate birthday rangu sa25. Saka ronetsa. Sa zvanzi namaitanaka hazviite here kuti tizoriselebrata muna January? Takachengeta mari kusvika January maitanaka. Zvinoita. Patinenge tichinadzo here January nemaschool fees nemachichi. Tichinayo here mari. Unless mukadoti chete noti hazvitoiti nototi chero kada kuita before 25 anti. Unenge wakuita maybe kuma 16 vanhu vanenge vachitofamba kuenda kumusha time iyoyo. Time of travel. Ndo time yekufamba. Saka handitoiti ndosaka ndichingoiginwa zvebirthday. Rangu birthday guys muuye musi wa26
November. Unoitirepi? Ndikuita 26 November. Ukuita party here kana kuti Ndikuita party. Kunorit. Nemakapfeka peach neblack. Peach neblack. Madress eblack, nemaheels eblack, nepeach, machiffon. Como unozodani vanhu vapfeke maheels, munopfeka maheels here? Aiwa, ina ndigoni izvi. Saka waunodada pamena Saona waunodada maheels. Waunodada kuti afamba achipota mumahiri ndiani. Ivo muridzi usingapfeki. Ini muridzi webirthday. Monditonga. Saka guys, zvanzi kukwekwe kupiko ndanguri ndabvunza ndiani ataura zvekwekwe? Ndonobva kukwekwe. Kukwekwe kumusha kwedu. Kugoko kumusha kwedu. Indogara kukwekwe kumbizo. Zvanzi nemadharis hatuuyi kubirthday raDhumebhi because anodlaika keke saka. Anopedza musati mambodya kana. Saka guys, musi wa8 October tiri kuenda kuCosmo City. Kuna umwe wedu sisi wakoma vedu vari kuchena 50 years. 50 years guys, it's a big deal. Mozviziva ini. Vakawanda vakatadza kusvika 50 years asi vachida. Vanhu vakashayika vakawanda. Vamwe mazano vana vari kufa vari kuma 20 something 30 something. Zvinove zvinhu zvisina kujairika. But ndo zviri kuitika mazuva ano. Saka ukaona munhu wasvika 50 years, sure it's worth celebrating. Saka vane birthday ravo. Semunhu wepano vakati ndosaka ndakanda posta vakati madiaries ose anoda kucelebrate neni day rangu iri re50 years ngavauye antika. But isusu tine madiaries takazoona manje kuti hei madiaries anosapota akawanda kuzongoenda vanozochikwanisa rechikafu chemadiaries. Tikati alright ngatichitai 150 mwana uya uye wene 150 pamunhu so that wakwanisa kudi babade 150 wakwanisa kukavha chikafu chemunhu wese anenge aripo. Poison yako unozvivigira wega. Saka 150 chete Cosmo City. Let's go and support our own mom, our own sister. Antika, hands dressing, hey, but dressing ndipo watu wamesera guys. Ndipeo idea. Hands gold and black. Nai guys, nekupisa kwa kuri kuita. Yadona. Yakuoverheater. Ita zvinte. Nekupisa kwa kuri kuita. Chaningapfekawo ikana ndise ndakazvindesa SIS guys che black and gold chi. Ndo dress. Chakupata kuri dress. Birthday party utamba sei wakapfeka dress. Last time nanguranga rine color hiyo. Kutamba manje sio ndichida zvinhu kupfeka. Unochida kupfeka zvinhu chakanaka chekuti unotambawo zvichi. Dress unogona kupfeka kopa kutanga but unozoda kuchinja kupfeka zvinhu black and gold. Zvokutambisa unotamba sei ne black and unenge wakapfeka chi trouser black top gold. SIS MELLY hanzi imwe haiti iri kurini. Next year kana mwari vachitendera kana tisina kudzingwa. Hatisina kudzingwa. Kudzingwa nani? Nemadhudhula. Hatisina kudzingwa titsingwa. Ndimi muchadzingwa here. Usati kuti hatizivi. Madharis akarongeka. Ona vanhu vese anga vaitiya mufambiro vanhu vasina kurongeka here. Takarongeka hedu ndizvozvo but tichida kungoona kuti zvifamba sei. Unozati muSouth Africa munosunga mhepo. Hatida kuti tambosada kuti zviri kufamba sei. Pose togona kuitira kuZimbabwe bo zvokuti. Hanzi naRuth Sandini birthday rangu riri kwamangwana madharis munhu wese pendant bra. Aizve. Mai watiomesera zvenaisandi. Watiomesera kuti. Majojo Tenga anenge akasungwa nemabelt aya zvozobuda. Naizve kwesuka tichadika. Pajojo Tenga unenge watiomesera pabikini vachidzoiti. Nangu ringoda chikafu chete. Hadhiwe kunorya. Ndona. Ya zvanzi ndokuziva Dhumebhi pamashops ekumfombizo. Andizvifambiriko. Ndizofo. Hanzi SIS MELLY chimboronga ika haiti yekuHarare. Ndo yatiri kuda kuZimbabwe. NekuZimbabwe ndo yatiri kutoda iyoyo. NekuZimbabwe ndo yatiri kutoda panext year. kuZimbabwe uko bozvo kuti. This time tichidyira challenge mutoilet. Yes. Why? Kotura mzona. Anotirambidza ndiani akati mutopa ndiani akabira sai manje imo. Mutoilet ndiyemo mutoilet. Guys vanofunga kuti tichagorega kuti tidyire mutoilet. Debe busa nyara idya sai. Aiwana kuti tadzara matengera arichiuya tonaka. Taura une madharis kai. Vakandivenga. Vakamaka kundimaka chete. Madharis avengi munhu. Madharis avengi. Yona ndosapota. Bona anenge uya wangu page kwangu achingu. Vapera vachipusha page. Ramba uchipusha page Dimbo boy. Ramba uchipusha page.
wambovatambira madhairis anofarira munhu Kamini ngisire ilingi rake apa vainde ngisirewo lingi rake apa. Majaiva. Zvaunoziva kuti kamusaite favor munongoisa ese malingi naDhumebhi wave celebrity uchada kuzipa lingi. tumebaenda nenyika. aiwa ka vasaise favor madharisi ngavaise ose malingi Zvamunoziva kuti handigoni kutamba ingoma. Handigoni kutamba. Musikana nehungu. Asi rasiki vataunyale budhaka yeshi. Unalibutu waiti. Umwana wako South Africa. Serious? Umukai. Serious? Wako kai. Uko yako maikeni katumeni. Bavana vako maikeni hai katumeni. Hai mamora tu. Unalibutu shem. Unalibutu serious. era sembe ngavaiti era sembe ndo anotoita manje Mr. Dimbos vanobvunza uri panapa zvanzi kuZimbabwe munobva kupi kana vanhu vachitubva ku vanenge vachireva unogara papa ndekuti kumba kwenyu Zimbabwe ndekuti rezvanisa kubudisa yakaome ndiri munhu kikupa 70 kipimuleka ndingagara mutown tochinja after 1 year muindepi tatransfer like takatangira mugweru from gweru tikati kadoma from kadoma gokwe from gokwe norton muchipedza nezveko nowanti ndarave mupurisa baba vangu ari chakuini musko chemu chekunde sababa vangu angoti gore wopuwa transfer ya gore ungotransfer chamu chakuini chaku chekunde kumusha kwani kwenyu kwamama ubaba kwababa wenyu chaiko chaiko baba wako indi kwako kwababa wenyu chaiko chaiko kuse batokuvakuza kupi emanama manama ndekupiwo emanama ndekupiwo kaiziwe muhwe zviri Manama panokunja kwavo mwana uyo ane hunhu anoziva piwa tipi cheleti yaose ole yapapa tause momza anobva kugwanda kusatibhadhara chikafu chenyu bhadhareka nobhadhara ndoivanepi mari mufe billion ari mufe straight nasingazivi kumusha kwavo guys munozvionawo sei kumusha kwamakumanama ndekupiwo manama kumandevele ka kupi uri mundevere newe uya kulunga manama kukubhanda musi emanama negwandas azipo zvaka manama iripi muza problem kacho takakura kashisinga asi uri marawu herewe uyu munhu uchiri achibwine uyu uyu munhu ndi achimwene muri bwanji muri tiri bwino emanama anti manama kune ekezi hamungakuzivi kupi Zimbabwe wasingazivi ekezi nibonile kuba uyakhuluma yabo kutadza kuziva nyika yedu iri muzimbabwe safana ausiuziva kumusha kwako ivi hainokuziva inobva kumusha kwamomzi nekwababa ndobva kwese bhadhara yava bvisai mari mazachikafu iwo kotika kupinda mota dzikarova pasi tadlakaiso chakachipa wena 250 vanhu 4 havazivi kumusha vanhu 4 259 guys chikafu che 250 vanhu 4 zvose namadzinisa pakuguta kuzvimbigwa chaikwa chakachipa chikafu saka zvanzi Mr. Dimbos mukaita president nhasi chii chamunochinja first thing muZimbabwe mukona bamunini ka pindurai mvunzo allright makundisa kupolitics hachisi politics mabata rizabvunza politics zve allright but incheni chingoripo hamuchanongoona ti hachifaniri kunge ingati chiku not supposed to be selfish zvinhu zvine selfishness mukati so because you can't just leave vanhu kukuziva kuti vanhu vari kutambura and you are not doing taking more actions that are supposed to be done to help people in the country. So that's what I could do. Saka ukaita president unochinja ichi chinja uchingopinda pachigaro uda kutozvidlira iwo chikanga vamwe ndozvazvinoita munhu angopinda pachigaro guys anotanga adafidha dumbu rake aona vamwe ndopanekanganwa futi kuti uchizofa hako uri kuendawo kumuvhu shiri inozongofa wani you understand but there's nothing that you did for people but madhazi zvari kubvunza ari kuti iwewe nhasi
you will sworn you are now a president. First day rako mu office. Uri kundochinja self interest yevanhu. Oro chicho unotanga kuti baba ndoba ndofana kutanga kufamba. Amira ndigana mpindura Vakabvunza Mr. D. Hakuna vakadzi vanokrosa Limpopo. Wauda kufarisa. Wauda kufarisa. Limpopo. Wauda kufarisa. Vakagare kwavo kuZimbabwe. Tobvisa mutemo iyoyo. Wauda kufarisa. Why uchiti vakadzi ngavagare kuuya kuSouth Africa tego lasipatlo. Vangatiperisa. Kudla chikafu chakachipa kudai 65 rand mari kumadhola imari. Zola. Akadzi vakauya vanofarisa, vanokangamwa, vanopombonoka. Kangamwa nhamo. Zvanzi tibvunze SIS MELLY mubvunzo iwoyo. Inini mukandita president nhasi. Ndikutaura I'm saying the truth. Mukandita president nhasi inini ndapinda papresident pachigaro fedi. Inini apa ndakudubura ndakwana ini pachigaro chekutanga inini personally. Ndinotomeka sure kuti nyika ichita mari tomboenda nedzimwe nyika tsvaga mari. Nyika ikaita mari chekutanga machembere ekuZimbabwe. Mambuya aya ngaahore zvinoitwa muno ngavakhore vawanewo tumbijana zvokuti kupera kumwedzi mwedzi wega vazvibatsire chereka ve $65 chai zviri nani wobuda imomo wopinda munherera kana uchida kuona kuti you move the heart of God bata nherera nechirikadzi wopinda munherera vana vese vaya vanherera dzinoenda kuchikoro mahara free of charge womeka sure kuti waseta up zvokuti nherera dzinoona mafood parcels every month anoona dzichienda kuchikoro free of charge and then wozopinda kuZimbabwe ini ndikaita president munhu wese ngaite access to a stand hani murunzwa munhu wese ngaite access to a stand kuti zvokuti stand dzinopa price ari absurd kuti kune chinzi 30,000 US inotengwa nematite madiaries vari kubvunza panapa zvanzi saka imimi mapinda pachigaro mundokwereta mari yekupa mambuya nenherera nyika yacho haichawedzerwi chikwereti kada atiwedzere chikwereti because ndobva ndatoita inini manje makambani akavharwa akazara kuZimbabwe kutotsvaga mainvestor ndotanga kutoya achitopinda makambani imomuya ene itori 100% and 80% Zimbabweans pakambani hanimaona zvinoitwa muno 80% maZimbabwe semakambani iyoyo handimaona but mari makwe matora akamapa vanhu ayozve kamakambani atiri kuvhura kai makambani katinotanga kuvhura kai tichipa vanhu ka achadzigenerata mari dzokuti dzosere zvikwembi plus magetsi I make sure kuti 5 o'clock munhu adavhura magetsi ake ngavhure magetsi kunegotiate kune dzimwe nyika 2 clean water and it's a must, it's a necessity munhu wese andika has the right to clean water tap chibuda kwete zvokuti munhu kutown unoenda kuchibhorani nemugomo kuHarare kuya kana kuti unoenda kuruku ndo first priority yangu kuti mvura ngaivepo ngaiitwe munhu wese kuti clean water saka ndozvinokutanga izvozvo mahospital mishonga mahospital vanhu vari kufanira zvinhu zvidiki diki kushava pain killer zvindo zvinhu zviri basic zviri kwautanga nazvo zvizvo kuti mishonga muzvimapatara mungaive makambona rodi dzekumusha kwedu dzakaboka sei wotsvaga vanogadzira rodi hazviri kuti hatina vanhu vari skilled kuZimbabwe vedu vanogadzira marodhi ini ndikangoisa mukaita president chekutanga ndotanga kuita dhudhula yemachina dhudhula yemachina we are going to first dudularing all the Chinese to go back to their country. We are going to give them a deadline to say by this we are giving you 2 weeks to take yours and go machina then told us edu varungu toisa machina toendisa machina hai pano mwoya uyu unonga wakaoma mubvunzo zvanzi SIS MELLY let's say mapiwa 5 minutes with president Mnangagwa right now dzekuti mutaura naye chii chamukataura naye pa5 minutes izvozvo apa ndikungotaura kuti president matoomesera ende takaura tiri kufa nenzara do something vana havana future ndatopedza 5 minutes dzakafonisa nzara nakunongokomenda panzara pakuti naDhumebhi vanoda kudya ina ndachandokomenda tatiri kumbokumbirawo kuti president Mnangagwa kana vachiona live kana president Mnangagwa choda chikumbirawo live ndimboya pashow tachikumbira kuti mumboyawo pashow apa timbotaura nemise vana venyu mumbotishamisai imboshamisai vanhu munoziva kuti president iyo muno Ramaphosa anopinda muvanhu mumarokesheni paachifamba netsoka anotaura nevanhu tatiri kungochichemo chedu zvedu yehamble request father kuti mumbotishamisai one day mungoti uda kuya palife mumbotaura nevana veZimbabwe pasina kutukana pasina kuti mumbonzwa zvichemo zvemageto youth zvichemo zvemadzimai ari kuZimbabwe zvichemo zvana baba mongoteerera muchinyora pasi chete muchingonzwa vanhu vana vachitaura chete taingokumbira kuti please can you grant us that chete kuna wanisina kuzvibvunza kuti ukadzi
President wenda sei. Iwo ukabuza president naDhumebhi yeso. naDhumebhi yeso. Kufunga brai yemombe. Nekuti nditoriwo nemutemo wakasiyana nevamwe. Ndewe iwapo. Ndinobva ndatoti vakadzi vese hakuna anoenda pasocial media. Mafoni kuZimbabwe social media banned. Why? Abuse social media. Why uri kuda? No, it's a valid point wataura, but we want to know why. And mukutukana pasocial media tichatombozivi kuti celebrity yacho kudiko, makomedi kudiko, takutongofungidzira kuti kutotukana ndo zviri kuindirira mberi. Saka tichatombozivi kuti acting dzacho dzakamira sei, music entertainment yakamira sei. Saka macelebrity achazivi kuti chii chinombonzi celebrity zvakamira sei, chii chiri Dhumebhi, you don't celebrity Zimbabwe. It's somebody who is celebrated by people. And saka don't misuse the word celebrity. And you see me, I'm not a celebrity. Celebrity somebody who is celebrated by people. Okuti akashika apa antika vanhu vanomhanya, they see good things in that person. Antika okuti vanoti, for example, inini my celebrity is Tete Tilda. And Tete Tilda, be it kuti mari yabva kupi, but she has a community at heart. And she deserves to be celebrated. Okay. And maona muna no celebrate saka ndo celebrity kwandiri nini. Then we go to socialites. Tinozvinyepera hedu titima socialites. We are not socialites. Go and Google. Ma socialites vanhu vane mari dzavo, vane zvinhu zvavo, those who live from flamboyant lives. Antika those who can afford to jet anytime vachinda kunzvimbo zvanoda pasina kutokwira mukombi, takatsikirana na mukombi tichinda kwatoda kuenda jet yako private jet woenda. Antika uchitaura nevanhu chidini ndo anonzi ma socialites. Yeah, yes. Vana Java na Pokelo ndo ma socialites. Vana Zodwa Mkandla ndo ma socialites. Then influencers. And influencers are people that influence people to do good. I don't know kuti ningapa example yani. I don't know because I don't know my influencers anyway for now. And one, but my influencers vanhu vanoya vachi influencer. Not that influencer munhu kuti akataura kune vanhu even right now kuti guys handai pakati no dai, so people they listen. They follow. Ava question zvakwanda vanoenda vazo kana pazobhala kuti pati tatevera iminika ndo anonzi ma influencers iwayo. Saka apa vanhu vese mataura muna kumeshena Madam Boss, Maititi naTaterishas munovaisawo papi. Inini manje amundikwanisa kundibvunza zvevanhu master evanhu because andisitaura master evanhu. Ini ndiringokupa definition yandofungidzira inini kuti ndiyo yema celebrity nechi. Saka iwewe sedunga munhu unozotora vanhu vauri kudava wovaisa paunoona panokodzera iwewe uchisa wega panokodzera. Ina ndisi kuda kutaura zvemaster evanhu because andina kuinga munhu pano. Mangwana muzotwista mashoko angu kuti SIS MELLY wangu afamba achitaura zvakati, SIS MELLY wangu no. Inini iwewe ndakupa definition yangu ndakaona ndoga paGoogle kuti chinonzi influencer chinonzi chi. No, bozi muri kusema line kamese nana ini ndosaka ndati inini ndinozvinyepera ndini socialite. I am not a socialite guys, that's the fact. Ndinozvinyepera ndozvikudza ndege mapepa ndozvikudza ndege mashango. Muri influencer? I don't know, maybe I'm a celebrity. If ever there is that kind of a word, a celebrity, I am a celebrity maybe. If there is that kind of a word, kana kuti tingori woma entertainers, should I say entertainers? And tuke munhu. And tuke munhu 1 2 and nyeye munhu. Mukazana antuka ininga kanyaya chipi wa IV11 and nyeye munhu. I want to tell you Mira, I want to tell you one thing guys. Tovatedza chiti kudiko masocial toti kudiko musocial life kwanu kuti adi kuzvinyebera alright kuma celebrity andika ndati mugare makaziva chinhu one guys. Mafoni ema celebrity ane automatic recorder. Ndo chokwadi. Kugara vanhu vakateyana. Ukudzwa kugara vanhu vakateyana saka mafoni ane ma automatic recorders. Uchingofonera munhu kuti mutaure kudai so kantika kana usati wazviziva unenge andisi unengoti celebrity werudzi. You have to know what to talk. Nemuchera ari muchero chiti munhu wangu zvakadini because ino record and that will be kept to use against you mangwana. Saka ukawa kuchinzi paita word kunzi pata chakati PYV11 nokuti hakuna mu celebrity ane vazhinji ava ane phone inenge sina record because kuwandirana chete. The reason I don't know
handizive kuti ndine pfungwa dzipi dzekuti ndogara ndakaisa phone recorder kuti ndikafonerwa ndo record seni manje handikwanisa kurecorda because I talk to people their own problems. Can I record my problems and ndofonerwa akatenda afonerwa kangani tiri pano uchingorecorda my problems evanhu iri kuisland ndiani who's calling me from island who's this +35 from island ndiani akufonera Atimdairi. Ari kunifonera kwa island ndiani yeye inokata life asikufona pala ikaitisiye yakadaro plus hitting yafana ya Queen Elizabeth ikaitisiye yakadaro kana kutifonera from island ati zati ndiyana kufona hanzi madhari hitting yafana ya Queen Elizabeth. Thank you guys, thank you. And pane chimwe ndichoda kubvunza TV tangu tingotaura zvedu takatandara nti we chilling with the diaries. Gara kurutarisa chimama comments. Ndaivedo fonda ikopa kuchikoro guys. Waidongorera urudongorera ma comments angu siku. Ndaivedo fo kuchikoro ndaikopa guys. So ini guys ndiri kuti support aiwo inini ndiitewo celebrity. La uiti celebrity yo uno celebrate wa chicha cha unoita wakamboitei. Wakamboitei weipapo kama ngani support aka guys. Alright, check support atu. Support naDhumebhi guys. Arida kusupport. Support naDhumebhi. Inini angu guys chandoda kuudza angu madiaries ari pana patiri kuchandara kudai. So guys, don't ever be hotspotted. Do not ever be hotspotted to hate munhu asina kutadzira. Muri kunzwa uona munhu wega tadzigwa nemunhu wega antika then wovenga munhu wega zvokuti ndinozouya ndopa pressure kuva diaries kuti let's unfollow ningi kana kuti let's hate ningi. That cannot work and that can never work. Anti munhu anta decision yake ega. Never be hotspotted to and team imi vanhu diaries ndoda kukumbira chinhu wani manangu. Don't have this team ningi team ningi yakanganisa team ningi exactly. And this kunyanza yona mushi. Why can you not just live as one big happy family? Pasina kuti team ningi pasina kukweshana pachedu tichigwira team riri kumba kwaro riri kuzvimwira tea nemajuice riri kumba kwaro tiri kukweshana isusu pachedu. Why mondigwira inini guys me muchiti mukugwira SIS MELLY I understand you guys, you love me, but when you love me so much munogwa munotukirwa mai vako uchiti kugwira SIS MELLY vakagara pana pakula dumbling vari kula dombolo nenyama pana iwe uri busy kutukirwa mai vako noda paSIS MELLY inangu guys atidaukuona padzi darika chingodarika aiwa darika no darika DHumebhi sometimes kumakupusa zvanzi nariko somani ndokumbira kufona ndibotaura nabamnini vari pakamera zvanzi vari kundi hanzi manje tina namba imwe kuti vape namba yako isai namba yatu phone number dzenyu hanzi pamuni muri kuita kudikwe muri kugwina zvanzi takugwina zoti chii namba dzenyu musharukwa 067 maiwe nasamuvati zikudedzegwa palive apa nemaasha wangu ari apa mashamurari maiwi fonerai bamnini varida kufonerwa vachibvunza bamnini nasamuvati isaiwo dzangu vandibvunzirewo vagofonawo the wife you never know Mr. Dimbo regai ndodzigara tozipina nditi kamongopinda kadziri tune dzangu musaisefemu kwendini ziri kuda kutsvakwa nekutsvaka because you might find a business person, business partner. Anoda kuzondikwiridzira isaiwo dzangu. Right, aiwa tiri kufara nawo SIS MELLY. Ko wai muchifarira kugara makapfeka yellow ini? Inini? Because ndiri weyellow. Ndinoona zvima yellow zvandisinganzwisisi. Kwenyu. Kupi? Mama ndo ndakapfeka yellow ini. Ndiri weyellow guys. Like literally yellow. Yes, yellow babe. You know what? If you know what I mean, yeah? Yellow. If you don't get it, forget about Mr. Dimbo zasi song yenye maidenza na SIS MELLY ya naDhumebhi iri kubuda rini? Oh yes, trukuno recorder last month trukuno recorder, so maybe in 3 days time no fanonge yabu. Song yo yanesa yo nda wana kuifika ni locals muno South Africa to yakuzobvunza what is the name of the song that you are dancing. So yeah, inogona kuti ayitika ya. Beat rachorona ki. Apa takazoindosa nekujaiva. Ndakajaiva. Ndakajaiva ndikaihure. Ndikaizihure ndikaizi chii ndikatukwa vedwe. Sure nayo ndo tamba sei kwandisi ndo zviripo here. Ndikada kutamba zvakangodzikama zvinokosheka ndodiko. Ndokutamba vacho yawa.
Plus energy ball zvekuti guys hanzi nasisimeli ndisavagwire ndisatukane nevanhu manje ina handimiri handisi kudzora tsvimbo manje hapana chaunowana ina handidzori tsvimbo ndinotopopota handidi kunzwa munhu anobata kuna sisimeli mira ndikudze ndiri mamoyo zveini mira ndikudze ndakwera dhuveni aiwa ndakachinja kana manje mukaera dhuve ndakachinja ndakwera mukaera dhuve mutuko wamai Mr. Dimbos, can I take you out for dinner today? Zvanzi musarambe please. yes tora inamba isifone nemwe vatete vanenge varipo ndikutore picha vatete Yes, vatete it's tiripo fine. Madina tinobvumira. endi vatete vatete habasi yadi tichionesana nelive kuti zvinoendwa kupi. vatete vanenge vari pamusi Paside. paside Hello, how are you, sir? Nemabho. ndiye I'm fine. pamunotora Okay. minista out vatete hamuvasiyi munenge mune bhajeti dzavatete can say naDhumebhi Okay, So how make much is it sure- gonna cost? maita zvokuti zviri kukwana vanhu vari So, pamitese to fix it is how much? musaite zvinhu zvevanhu vashoma guys How much is it ukatora gonna mr cost? dig out naDhumebhi anenge aripo pasaidi achindepi Oh, sandisiye make sure chikafu chenyu homwe dzenyu dzakarongeka ini zvangu ndendichingodya Okay, fine. Okay, I'll come there tomorrow morning. nenchidya huku muchiita zvakune muchide full chicken totangira pa1 huku Yeah, I'll check. chichienda I'll hako come there mbiri all right, sir. Zvanzi Mr. Dimbos mune makore mangani? I'm 29. Okay, Mr. Hanzi ane 29. tauri mwana daidimbusa kamufano kangwa Till February. saka bhedhe renyu Ndima fana akazvarwa semudheni Mugabe. Mukona nezvinhu zvinonzi zvevalentine zvema what rudo rwacho haupedzi. Unonakwa iwe. Unobiwa iwe. Unonakwa. Aiwa, takazvarwa mumonth yevalentine yerudo. Takadzidziswa kuti munhu anopiwa rudo nomupa. saka ndinotobvunza tsitsi vakazvara semumandi neni because Iwe uri muchi November moitweko. November munoitwe. handizivi vakazvara semumandi neni sorry guys handizivi hanzi unenge wabhenteni waningiri mati wamaitanisha Ndo zviri right ka tichiri nesimba muri kuona tichiri neenergy. hei pane iri kuitika paskandal mazuva ano muri kuiona here yekuti chimufana chinonzi CJ chichiri kubhadhagwa mari nemayaya pachapedzera training choita after training Yembedroom. chopuwa mazimari akadai Ungachirwa mahaso. hanzi narikoza lansimene ntsvagire basa riko nerafu yaunokanda yaunoshandira aniwe riko unoziva kuti riko munozive miraini mbokudza Pane mubvunzo waya zvanzi munopfeka saizi ane bhutsu. zvabvepi paipa 11. paipa Asi size yebhutsu iriro. paipa vatoipa Ndopfeka 11. ndokozvava madharisi paipa makubvunzawo mubvunzo webhutsu kuti vanopfeka saizani musandinyadziisa Maybe wada watengera bhutsu. Yeah, ndopfeka 11. Oh, okay. saizi yebhutsu handiyo saizi ba aiwa koko ishuwa here saizi yebhutsu handiyo saizi madharisi NaDhumebhi uri kunyeba iwe. NaDhumebhi ngatitaure zvakanaka. ngataure nyaya yake Taura nyaya yako taura nyaya yako zvakanaka. zvakanaka Wazombotizire iwe wakutarisa kusaizi. inangu ndikuti saizi yebhutsu handiyo saizi Alright. yezvigumwe Bozi vari kufara hanzi saizi 11 ndizvo chaizvo. Oh, size vari 11. kufanira Hanzi mutipe adresi. Alright. Inopiwa. Kuti vakwanise mapuwa phone kutekera. number wari muda address yesu phone number yamr d mapiwa
Hapana wardawo phone number yangu. Sisimeli zvanzi chimondikwazisewo naDiolin Chikuni zvanzi ndakauya pana Yes, usati Dio ndambokwazisa. Chikuni, hello baby, how are you baby girl? I love you so much. Afara. Kuti mufana makoti angu chatoita die. Vanhu vanofanana. Mani tutu. Nayo mazimino adai kutora mukombe aya. Mino zadai kutora mukombe ita. Chone mazimino enyu aya. Tora mukombe bamini. Kotisi zvoisu kwaisu sitoti vake kuZimbabwe vachitozi kama nebini. Tinorova kufema times 4. Tinonoka kufa. Moza glazing. Kufa isu. Kwenyaze kumwe hapa. Moza ndakazozvirealize later kai. Taiti kapinda mota naGlaze vakavhara mawindow. Ndainzonda kusuffocate. Tatora Glazing vhara mawindow andizwa zvakanaka. Ndakazozvona later kuti I stop him and them come back to I don't take the flu family. Stop him a jabu. Ha. Imba mshi kawani sika to yeke chifo. I don't him kushindira body ko zvotaka puwa na Mwari na yaska. Zvondo wani kwele chinda kuti wasejari. Kuti wasejari kuti fana Michael Jackson kuti ndo zviripo. Moto ijaira imino iyi. Andiziwo pane chaninga wane chekubvisa mafuta. Aiwa iwo akwauna. Aiwa una. Hapana chokubvisa. Hapana. uchimabvisiri. Hapana ari mukati. Anondita kuti I don't feel comfortable. Ari inside there. Don't feel comfortable. Mukadzira ndofila comfortable. Comfortable yechi. Iyo tokumamisa iwe wazvizwa. Already jairi apana vayo. Unoona comfortable baudi. Zvoenda pama TV TV Zvinoda make up hivi azvivi ndo zvauri izvozvo. Because pane music video yandakamboita. Video reyatarisa manje pa 52 inch. Wabudikira. No man. No gutsikana nezvauri. Ndo panotanga ukona Rachel yayo kuskimisana. Richelo kuskimisana. Vanhu vaimukati nachitora banana unoza banana rinenge raibva rinoita zveblack zvimafukuzi izvozvo. Vomuisa face yake muisa banana riya nemafukuzi apa. And it's not nice. That's who you are, Eugene. Embrace. You can't change this. Kura wakati zvabva wakadai. You can't change anything. Ukada kutsvaga zvinhu kuti ubvise umafrikuzi wakuto yes masejari mungade kundichinja naDhumebhi dya zvishoma zvirizvo zvandiri. Zvokudya kuzviregerera. Because ndachifunga maybe pane it's something like Zviri kutaura matero kwaizi kuchinja bunga kudya. Munda chichinjiko zvitoripo izvozvi. Pamina ndo zviripo pamino. Wewe unobvisa mafikuzi. Wazviti mafikuzi ndo anodiwa nevakadzi. Alright, ndasingazivi. Usaise makeup unoita kunge uri swaga. Aiwa makeup anoiswa dzichirume. Ma-actors ese. Ma-actors ese amaona pa-TV anoitwa makeup. Yes. But anotoziva kuti iyi makeup ndechirume hautomboonekeri. Zvanzi naRachel Robson vanzi unongoya ndokupudura inini. Hazvipuduki kana kuti zviri mukati. Zviri mukati. Maybe. Aize na. Maybe anoziva. Siya namba. Siya namba maybe unogona kuzvibvisa. Bamina vanawo munombe asi kudhasharara. Ungati dashara kafungura chaiko. Kulezi mutuka kapa diary. Ndisi kutuka ndikudzana chokwa ndikudzana chokwa ndira. Zvatotanga izvo. Saka patovhura mvenge ipapa madzo. Mamu mavaona sisimeli venyu mavanzo. Vairwa zena ndikudzana chokwa ndikaenda kapedzera mweya mota ndindi kwa. Mune ndika si shape yacho wabodo asikana. Katarisa yangu Murai wazi hatichatsvuki madhari ze mamunzo atotanga izvi zvatotanga izvi natarisa yaba mnini ndikatarisa yangu ndikatarisa pasi panane mhino vakomana maZimbabwe mino dziri kutrendmake paZimbabwe anditozvitora kuna mudhara wedu here manje Sisimeli, I'm going to sue you. Daddy. Mandituka. I'm going to sue you. Muri pa live. Mandituka pa live. Ndoti ndabo ndomuvhurira case. Mwari vakandipa mhino asi vakazondipa chimwe chinhu chakazondinakisa. Chichi. Saka. Ndogona kusvisvina lollipop dai nesaka ye. Mune nyaya yenyu kai. Saka iri ndo rinoda muri. Ndosvisvina lollipop iyi. Rosvisvina saka iri. Hey. Aya mira mushe. Mira ndisakeza ndikusuti ndisekiwe madhari. Madhari zvadakuziva kuti nyaya yenyu iri padiko panyaya yeku. Ndangotaurawo kuti ndogona kusvisvina lollipop nesaka iyi.
amene okufunga kuti lollipop randataura ndezvozonetsai mapanyadzi valolipope vakamboti kwayarodliwa ndiyani akwadliwe ndosaka muri kuita crash mumiromo miromo iri kuita kensa mazuva ano kensa yemuromo yabhebi amunola usingadliwi asi apa ukasarya lollipop nosara mudhari kutogara pasi kupfugamira pasi muchipfugamira kudla chii chamei muchidla mazano kune cancer of the mouth usha kuti cancer yemuromo iri kubuda nepi ndizviri kuti kudla zvinhu zvingadliwi aiwa kune zvekusukisa mumuromo kazvo unoti wapedza kudya lollipop yako asi uchimbofireiko uchimbofireiko rudozve uchimbofirei rudo imunoitigwawo chii parudo imi munoitigwawo chii imi munoitigwei nokuti it seems as if it's one sided imi munoitigwei anosvisvinawo anosvisvinawo pitches kudana newe zvekudana newe zvokuita normal way yekuita zvinhu iri normal zvekuzoti vadle inema vadle munhu aufaniri kusema anogosema seiwepo wakadana neneni pekutanga ukadii kusema nekuti ine wakambodla iwe wakambodla zvakambobva kupi ndeni akamboti zvimbodliwa zvinongowaniwa bcause mwari akati danda kuburi but isusu tozoita mamwe danda kuburi pasina kudya zviriko here guys shuwa zimuti ringongosvika kungowira kungoti kangonochere mvura usina kana mbotanga wambobvongodza marara epamusoro here kuti zvinyatsoendeka anotanga wambobvongodza wozoti zidanda kudla here mvura ngaikuta ugwapa ndandiri business call up mudadikudla here ndandiri business aiwa dairai mukudya here bami mudya here pitches pamuchera anofana mukudya pitches yatokatiwa madhadhairi zendai kumba munodla azvo zvakaandivarungu akavadiwawo kuzhea vaona kuti munhulestereki kumba kwenda hakuna izvozvo kumba kwenda hakuna izvozvo mukavaona muvalesteereki vanodliwa kunze uku vanodliwa varungu varotidzidzisa zvinhu zvina basa dananai mapichisi vaimbozviziva zvinhu vedu vasingambozvizivi zvifuka ikodliwa zvinhu zvakadai dananai mapichisi nemalolipop because makangorega kudya chete kunze vari kudyiwa ende tiri kudya nhasi wadya john mangwana wadya temba mangwana wadya peter mangwana wadya zenzo kusera mangwana wadya tinashe kusera mangwana wadya thomas chishaji kusera mangwana wadya orosi kodla chete wadla shugeta uchingodla vanhukunakirana pazvaperera zvapera pazvatangirawo toenderera mberi ukada kuzviverenga unokwira bp pazvaperereka zvapera pazvatangirawo tonoona imwe zvemberi todya zvichenda hauzvifungi kuti zviri kufamba sei ione uchazvifungirei naimisa ndi munozvifunga imamusi kudyerei hai ndambotaura ngaunati kakawanda here kana tikawanda hanzi zviri mudzimba chi chakafukidza dzimba matero ndagara ndakatara pamudhiwedgo ndakagara ndakatara pamudhiwedgo inanga ndikatofanira kuti handingadya ngoni ndichisa muroma vana mufundisi vanozvidzei vanoita pavasi vanhu but achizonomira chidikiva ndo zvinoshamisa kuti muromo uri kudla unonoparidza mwari muromo uri kudla izvi unoda kunoparidza futi pamberi pamwari kuparidza nhai ndoda kubvunza kuparidza mwari izvi zvava murudo kazvikuparidza mwari tiudzei zvazvekupa vemukati kaizvi zvava zvekufadzana nemudiwa wake kadai zvakasiyana pakuita sei shumirai mwari ngatisumbidzei mwari muromo uchitaura nendimi wanga uchidla chii kudla muchero wepakati wakapandutsa ivhu adamu naivhu muchero wepakati ngautodyiwa kutodya kuberengura gaikatika vafundisi vaiti kana uchidla kunodla vechidiki variko mazuva ano vana vaguti moti vanodlawo zvo maiwe ndo vanotondedza hana vanhu vakura zviti echidiki variko aya mapasta
Ende mai ndio anofa. Apakaita. Oh, Zvataona what munyika. day chati uchichi kwari gadi ndati kana kutonda obvious na unga wakatokotama wakadai. Unochidai Kwa mango business. obvious kai simu knowledge ka. Simu na pale unga pale unga wakamira. Simu knowledge. Okay. Munhu akamira. Iwe Ukazi wakamira. Maybe chibhodhoro ichi chimboratidza sisimeli zvinoitwa sei. Because matimodya sweets. Because madhairis ada kunyatsa kuona nyaya yelollipop iyi. Nhai nichagozotaura ipapa pane chibhotoro. Kwechibhotoro dai manditengera riri lollipop kandanyatsokuratidza kuti ndolasei. Ndakaitsobata kandichito. Tokuimbira kukamba here yavanoshandisa Aiwa mukatira mutikanga tingaza kukamba zvese. Sasa tikara kukamba kula msaladi. Uyazobata kubata ka oyazo. But urayani vamwe vanenge vachida kudzidziswa unotongovaudza Georgia. Vanhu mazino vanenge achibvuma. Iwe kaunoruma mwana wangu kasadambura. Andani vamnini uri njururani. Kasadambura mwana wevari dzinomudambura kuti zvaita sei. Kana uchidya pana paunosiya kwese kubhora remugemu kumabhora kwese Nekupisa kuwa memchifamba vanhu varume kugezeka vamwe vacho ngavageze. kweshera musamamura Ndokutotangakuya ziya. uchipira ovha wadoti ndifunga tsaka pamwe chimbobota chimbobirirawo kushaya ndinandi amudli vakaenderazviwawo kuzviwa hayi igai vapoti vachiinda kuba chinobirira kuzviwa chinodla ini personally hangu bodu ngavaendavo ikoko vanodla vanozviwa yapedza noenda kuchishmisana rikisheka makamanera vashisheko rondera vashirishandera vatandara varo irondera vatsakarondera vasike muromo wakavata uchidya imi vanhurume munofanira kuti kwamwe mchile vakadzi vakadzani kwakata musa muchaburitsigwa mweya muromo muchaona kuti hamuzvidhiwi kwai munhukadzi angazoenda ikoko kunodliwa asati aenda kutoireti. Munhukadzi usanga waenda kutoireti kana mweya kana uchida kungobuda ndinongobuda nebasa kutwaya wageza woenda mubhedhi. mweya kana uchida kungobuda ati mhepo uchingobuda saka ndizvozvo unobuda sei ipa usanga waenda kutoireti woita magoo pedza wogeza wopinda mubhedhi. uchifirei rudoka fadza baba fadza mutengi wewawa mutengi wewawa ngaafadziwa. pane bai vai vakazoya padhairis pepa vachitikwai murume wangu akuda anotikwai kana nyaya yebonde vanoisa madhairis haasi kugutsikana pabonde anoda kuti adle kudidheki kumasure kuti vachivhura vachidya nanzva pakati hakusi utsinye kupira hakusi utsinye handi utsinye amukona chinhu zviri kuraya zvinhu zvamana inonzi zvinhu zvevarungu izvi haisi nyaya yeponi here amana unoza kupona munhu anobva aona imwe stara yaasati amboona uda kunozviexperimenta panani unoexperimenta panani uku mukadzi wako agona kudhasharira semunhu anga achidhasharira pazvinhu zvawanga uchiona saka aiwa handizviwa zvaiti andimazviwa kwai vanhu vanodhasharira mudzimba umo ani muri kuzviwa muri kuzviwa kuita madhashi no handizvoendana nebhoti hausi muviri wese kaunokwanisa kuita inonzi chihwani yekuvhura aiwa muroto wangu muviri woyo handiti hwane yese kana ndazvifunga zvinotoita kana wava mubhedroom hapana chisingaitiki ine madziya ndakaoma mutezo ndiri kudza asi kana vamubhedroom mutezo hauna mashoko haperi vedu vedu uroma uzarigwe negwisi titari dzime v11 uyai kupeji kwangu ndokupai v11 ndokupai v11 mazvinzi wakamadhairis kupeji kwangu ndokupai v11 Dumebhi in Zimbabwe unopiwa mav11 unyatsoona kutoita sei ndanzi ndakazombodya imwe ndikadzipwa ndakakapotsa ndafira kuSoweto
zvaunofa uchiti uri kufirei naini asi utsinye kona munozonodai kuchita chiuroro wauda kutomedza mweya ubata musoro agokuti akuposeredza anzi utsinye asi ava nemuchinakirana muchinakirwa ukomana zvinhu zviya zvinonaka ukomana hazvina kuti kuri kupisa kana kuti kuri kutonhora kana mangosvika panguva yazvo lollipop nepichis zvinongonaka zvakangosikoona mwari zviripo vedwe hatidi kunyeberana zvinonaka zvinofadza kunyange ndozvifarira zvinhu zviya ndiri pedo nazvo ndozvaungataura palive kuti kwai zvinhu zvinonaka ade mwari vakazvitaura mubhaibheri nai hazvina kutakuhere namwari pedu zviya zviya to me pfungwa dzako njere to me it's, I don't brain know wise it's like I can't say evil like zvaka influence one should I say with evil if I'm wrong amana hanzi nhasi kwapisa big time ndipeni hanzi kwapisa sinotiza kumba kuyakurikesheni kuzogara kune mune mafura mbipo urikupisa zvisingaiti asi SIS-MELLY mukatarisa muno muafrica macountries esemuafrica moti white government ikadzoserwa paposition ingaita zveresism zviya zvakaita kudhara here zviya this time they know better vakuziva kuzvino this time vakadzoka vamboiti zveresism they know better now so timu rinojamuka so don't you think it's high time timbodzosera chimuti kumavheti ndazvitaura pano wani ndazvitaura pano wani kuti truly speaking sometimes tino vanotijega vanobatsira nyika kuti ite step ndozvamboitire sizini ya vakuziva vakadzidza ndehardway for Mr. Dimbos moti chimavheti akadzoka pachitanda mukari chimoda here mudari but vanayo problem ane umboko kamwe kasingaperi akasinganzwanani nako vane kamwe chero muno muresism chiri kuitika nongochungoona je like but vanotakamisira manje vachaiti direct nongochungoona so ini murungu andingamutenga vanotakamisira but unoona zvinoita varungu chiva nonoshandisa chinhu wanini ganda ravo neredu redu rotori ganda riri bho zvokuti pane ravo rekuti akatsvapa izvi zvanonyutukaaganda ravo hatina kidzi kana kunyatsoona but vanonga chinyira wavo isu tinei ganda redu rekuti rinotonyatsofamba muzuva muzvakanaka na makoti wauya akoti makoti chidenja chimoko chine flavor amana eben groups yakamboroa yakapera but isusu zim what is our genre apart from sungura mbira nenarira mbira zvemukuru wangu pana anorova mbira mvura so it's only that it's not international itori international ana mukanya vaidziro awana achina international so which means tisu mayoungsters tisiri kuendesa generation ndimi mboko mbira dzenarira saka vanai ndimbiri dzavatori kumberi because genre rekuzimbabwe kuti unyatsoziva kuti ndeipika eshe kuti mudanzo makaiwanika yatorawo jamaica vanhu vachitaura patwa dzavasingakoni hanzi sede mikodis what hanzi chibaba hanzi chii ataura nyaya yenyu and futi hangu simudhanzi wakasanaro because I don't see okay let me just say as a producer I don't know if I'm wrong what's the use of using one instrumental on 20 artists Baby instrument is going to see. Hanzi ndo zvavanenge vachiti hanzi chi-rhythm. Rhythm nje wani. Vanoti ndopacho pandiri kuti it doesn't make sense to me. Toona zvakasiyana wani. Toona kanjiva chiimba kanjiva. Toona on one instrumental per beat one. Per beat one. Instrumental yacho ndepika pamutwa. Vanobudisa beat ka madrums chiti iri beat. Saka iwe Zimbabwe iwe sekuza kuchitiburirawo zvinyiwa. No patapedza so tisaproducer chitiburirawo zvinyiwa zvisina rhythm wani iroro. Thank you. Munozvigona here izvi?
Ndobasa rake. Kuzvimura umwe neumwe anenge ane bhitsi yake yakasiyana nevanhu. Yes, what to find out to that because it doesn't make sense for 20 artists on one instrumental. Alright. To me, I don't know. If I'm wrong, guys, I'm going Maybe once makati mi hakuna tambo vatanga pamini zvakapera kare izvo madhairi ari kubvunza kapanapa hanzi zakati hanzi makati hakuna tambo isikasvikire kuparafini hakuna guys, hakuna tambo isingasvikiri kuparafini. Tambo dzose dzakangofanana, tambo itambo. Hakuna ane tambo pfupi kana kuti ane tambo tambo dzakangofanana. Ngomira tupane nyaya yetambo irikutaurwa ndiDhumebhi. Kushandisirwewo tambo zvinoendana zvokuti munhu wacho anenge achigona here kushandisa tambo yake. Saka imi vanhu ndo pamunozotaura kuti une tambo diki, une tambo asi tambo dzakangofanana. Saka nemadhairisi vari kuedza kutaura kuti hakuna madora. Hakuna. Hakuna. Asi takambomona paFacebook. Handirambi kuti mune makaiona paFacebook. Makaiona kuti idora alright. Asi pamwe kana raava mubedroom achisiri dora pamwe akutogona kutoshandisa dora rake kudarika iye. Saka riri kwaro kadora. Hakuna. Riri kuti watika kana ava mubedroom unenge gona kushandisa dora. Why ndizoti dora? Because munhu kana ava mubedroom anenge akugona kushandisa tambo yake yafanana neiyayo munhu wamuri kuti izvona ane tambo diki. Saka hakuna tambo diki hombe nediki. Saka uri kuedza kuti vane dora vanogona kutokunda vane dzaku dzako. Damba refu. Saka iyaza wezimutaura kuti dora racho riri kwaro ka. Aiwa, hakuna dora. Hatingofananidzai varume vangova vanhu vakangofanana. Ndo zvakangofananawo kuvakadzi. Hakuna vakadzi vakangofanana, hatina kungosiyana. Sakafanana vakadzi. Performance yako yaunoita iwewe ndo ndakaona munoratidza video. Chatinongozosiyana kuvakadzi ndechekuti vamwe vane mavhi 11 vamwe havana. Ndokusiyana kwacho kwatikaita asi takangofanana. Zvakafanana. Shanzi, how best can we work with the Kagwishu Dhumebhi? Zvakudawo pasina vanyarikana guys zvamune makundibvunza. Okay guys, muchazowana Dhumebhi kupeji kwake rinonzi Dhumebhi in Zimbabwe. Muzonyatsomubata ikoko. Muzonyatsondibata ikoko ndobva ndakurondedzera kuti zvinofambisiwa sei ende kuti zvinoitwa sei. Handi maona. Zvinyatsoizvisvikirane nekusvika. Hapana zvakasiyana. Takangofanana, vakadzi takafanana, varume makangofanana. Alright guys, goodbye. Sisi nyika. Bye guys. Udzai madhairi zenyuri makuenda. Takuenda guys, takuenda ndichatamboshanya kuno. Tambofugwa nemhepo, tatigari mbofugwa nemhepo kuenda marokesheni. Saka takuenda hedu guys, tapinda woenezwa rakanaka. Mbone usiku wakanaka, musakanga noti nemusi Friday kwamacheso kuCosmo City. Kwamacheso uyai ne1 tenge tiriti. Saturday kwaNox muRustenburg muno. Kwanox anenge achitiimbira ndinonyara na melody. Saka please mubatikire tisapote vekwedu, tisapote vekwedu. Mhoresewo muchembere Lilian. Nditobva taita table yedu kamadhari muRustenburg. Muchembere Lilian hanzi moro hinchaudza. Panox moita table yedu kamadhari. Ndakavaudza kuti kwanox ngawachiti ngawaite tite table yedu kwanox. Taita table yedu tichinaki kwamadhari. Tendeko kwamacheso tomboita table yedu. Timbofara. Kusida kufara guys. Hayi, sisi tinototi kufara kuri nani pane kutukana nevanhu. Zvokusora kutukana zvezve toda kufara guys. Let's dance. Team mafaro, sisi team mafaro. Ngatiite zvekufara. Yeah, Mr. Dimbos. Itai bye bye kumafans ine size 11 zenyu. Bye guys. So usangana pa Twitter challenge ngano wa test. Wacha iona magana.
tomorrow or Thursday. Mazona magets ndo ari kunetsa so. Kana time iri right. Tozosangana kuti pa live. Love you guys. Aracho ndogona. Racho Robson ndo nyaya dzako chaizvo. Racho ndogona. Yeah, mamoyo mdini bo muri sei. Mamoyo mdini. Yes, I wish to know her because I think the profile picture is here. But I so wish to know this girl Kusitiani. Indomuziva. Picture iripo is here. But indomuziva she's a very nice lady. Ndozvandukuza indomuziva. Makamune. Kwadi ndiri bamuni wemadiaries. Bamuni wemadiaries vanoziva vanhu vese. Okay, ndokupai phone number dzake. Mufone izvezvi. Zvakaoma kumana baba emadharis sakuenda isu tatandara nemi nhasi so mangwana toonana futi pachallenge mangwana urikona kuti mangoti memory ndikati memory mudini ndovaziva ukangotora status zasemina vanhu madharis angu vangu cheche mukangotora status ziva nesemina because pane ndiri pane ndichiona kamasta ese asini nditofanenya mutombodizivi nerurimi yangu arui nemo kwandizivi andangu kuziva rudhumepi ndongoitoritofani yenyu manje nerurimi inozi privilege taranja wo ndiwe privilege taranja aimbotuka sisimeli ndemuna aimbotainetseka kutsvaga asi yakatotukwa rezuro naketi kukulaivi